Pese panotaurwa nyaya, kazhinji pane chimwe chokwadi chinozongosaririra chisingataurike paruzhinji. Ichi ndicho chokwadi chatichange tichikurukura muzuva ranhasi. Nyaya yaKapfupi naMai Ngaa ichaita muzive zvinhu zvakawanda. Nhasi ndinoda muzive chikonzero chaicho chaicho chakaita kuti Kapfupi naMai Ngaa varambane. Saka regai tipinde munyaya yedu zvizere. Kana uri munyowani pachivhitivhiti tora nguva ino kuti usubscribe kuchannel yedu kuti usarasikirwe nezvinyowani zvatichange tichibura munguva inotevera. Atanakire kuwira mubench negotsi d. Ah, mai mamadiwa pano. Mati chimkwasha makanyatsokwana. Kuinda. Mandibvunza mai mhanje apa kuti makawanika ndikakupindai kuti eh ndakawanikwa. Zvamuri kunyatsotaura zvine musoro zvamuri kutaura izvi. Chiiko chinoitika murudo pavaviri vakaroorana chinokonzeresa kuti pave nemasandikongonya kutarisana kwevakarambana? Vakuru vakati chakafukidza dzimba matenga. Nhasi toda kumbopfugunura marata tibuditse zvese pachena tizviti bvuu apa tinyatsoona humbovo kuti nyaya iyi ine musoro wembudzi here kana wenyoka. Imi imi menga kapfupa muchamuda here? Aiwa handichada. Zvekuti hamuchatoda zvachose. Handichada. Asi maika mainga makanyotadzirwa izvo maramba murume wenyu 20 years. Ndozi reason yandanzwa muchinyatsotangura pano kudhakwa. Ah! Tete mai Judy. Tete mai Judy. Nyararai apa. Makuita noise. Patati contribute muchato. You can't afford. Varoyi vese marwadziwa. Eh? Vaiti yeye vachate, yeye vachate. Look. Tachata. Amai ngavatsanangura zvikonzero zvavo sei vasingachade Kapfupi. Zvimwe zvezvikonzero Kudya pupu yemwana kwakaitwa naVaKapfupi. Asiwo, regai tinzwe divi raVaKapfupi kuti vanotiwo kudii pamusoro pechiitiko ichi chinosiririsa zvikuru. Amanjalima, tiri kunzwa zvichinzi makaseparata nemudzimai. Ah, ichokwadi ichocho zvinhu zvakatondishoka chero tiri panhamo toita kunditaura zviri loud but tiri kutaura pasi pasi kuti ah, kuti munhu anetemba naye kuti ah, ndochachembedzana naye akabva azovhiringidzwawo nemumwe munhu akamuravirisawo zvakamuravirisa kusvika anditize kuma one o'clock dzeusiku asi iye ashaya chekutaura asi chimwana ichichi kuzi achibvika hondo mav 11 dzinawo ndanzwa kuti afonera ambuya venyu anzi ati kudii ah, chokwadi chimwe eh, wangu ndinaye anzi wangu ndinaye Ndomatauriro aita ende for angatori naye ndinaye mumba eh, kuzotiza kwakatiza kunenge nemimba yanga nechi yanga vainayo vakatanzi ivo yakazoita miscarriage but yanga iri mufesi saka zita remufesi uyu ka eh, akandityisidzira asi ndichazoda kunditaure eh, nekufamba kwenguva kazi kana ari munhu wemutemo kana achibvumidza kutora vakadzi vevanhu aiwa ndichazotaura asi mono ndazofa ndafira chi iye asi mufoni macho anga akaseva kunzi yokai naivo mainga asi asizitorerai akasiyana ndozokuudzai ndiri kuvhura mbichana mbichana ndangoti idzoke boza sandizva nhasi ina muna april gore rakutokwana gore ratiri ne vakatiza vachienda bharanzi akamuka kudara inini saka ndakamuka saka ndopada kutiza pakuti bharanzi akamuka ngomira bharanzi akamuka saka vazotiza kumawani kusenza kuti ndiyakamutakura here because ini andakarara vakanditi bharanzi asati vaitoti bharanzi vaititi ndini bharanzi anzi abharanzi achakarara vaitobvumirawo mainga wacho vachiti bharanzi vanzi vari kumba kwakutafara makaita vana vangani Press Gabrito asine fo kana Lois koti Stella koti Junior Fred koti Bia ah vakavatora vana ah ndanzwa kuti ngaana mai vake ai chokwadi hakuna akunzwani eh nga auda kuimba nemusikana unzi Erina wanokwana 6 mai ngaa vainzanisa ravo Precious Gabrito Gabrito nenyaya yekuti mai ngaa vabvuma kuti eh, vakakutizai uye nyaya yekunzi anzi Kapfupi anga akutadza bonde mumba munoiti kudii? Ai usaziva wangu e, saka kana zviri izvo pasandi nyaya handi vakatozowana kukunenge kuri right saka toti makorokoto vakaita sei vakaona kwazvinozi kwazvinokwanisira asi rudo rwangu inini pandaiavapa vakazorwana futi kumunhu iyeyo yeuka iyeyo yeu ndichamutaura zita rake asi munhu mukuru eh, ane chigaro Aita ndida kuzokusuwa abva andituka asi ndiri kuuya kwauri nyangwe zviro zviite sei svika president vazviziva eh, svika president vazviziva nenyika izozviziva vanotsigira dzimba vozoziva kana mune simba rakadaro kutorera vakadzi vavo simba muchiurayisa mhuri yangu ini wani basa vauraya two imba yangu wauraya saka hazvina asi eh, mainga ndashanda navo nditotsvaga mumwe munhu atopinda pachi panzvimbo yacho iyoyo tiri kudanana kwarachi vakaita akatoziva kuti mukadzi ndiwakapfupa izvo vandituka vandishau vaviri ava havana kurambana sezvamunofunga vatora mukana uno kuti vashandise nyaya iyi kuti vabooste pasocial media kuti vaite mari sezviri kuitawo vamwe. Izorambai muchiteerera nyaya iyi muone kuti pane kwainosvika here kana kuti dzingori nyaya dzichangokurumbira kwemunguva shoma dzobva dzadarika hadzo. Kana pane zvinozoitika mberi tichange tiripo tichikupakurirai mashoko ezvinenge zvichiitika nekumaongorora kuti pane humbovo chaihwo here hunenge huchitaurwa nevanenge vari padandemutande. Naizvozvo ndokutendai nekuteerera vhidhiyo iyi.